kwadaita studio ndatoita zvekukwira ndege kuuya kukunashe unotaura zvitizive kuuya kukunashe studio kuti ndiite album rangu irori. How are you guys? My name is Rupare. I'm a gospel musician. Ndakatanga kuimba 2020. I recorded a single track album munongotida kadaro. Then 2021 I recorded another album Murambi Munyereri. So iri album from grass to grace. It's my third album. Alright, third album. Tinotarisira chiko pa third album. Munotarisira mutakunanzva chaiwo nekufara kwakanyanya nemasongs anosimudzira. Okay. Tinotarisira chiko pa third album. Munotarisira mutakunanzva chaiwo nekufara kwakanyanya nemasongs anosimudzira. Okay. Kumabva kupi apa atinozoziva kuti kumba maybe mabva paseri pere apa. Ndabva kwaMutare ndiri wasufu Manikaleni. Yes. Alright, muri wasufu Manikaleni. Kupi ndo kwamabva ere muchiya mustudio. Taurai kuti ini ndiri wasu born and bred Mutare, but kutouya kwadaita studio ndatoita zvekukwira ndege kuuya kukunashe studio. Unotaura zvitizive kuuya kukunashe studio kuti ndiite album rangu irori. Kubva Joni. Aiwa, kubva kuEngland chaiko. Nechepapi? KuEngland ndakabva kuHertfordshire, ndiri kuStevenage. Alright, saka munozvikwanisa sei kubalanisa basa nekuimba manje? Kuimba ndinoita music ndichiita marehearsals ndiri kumba panenge ndangowana off day yangu kana kuti panenge ndapedza basa. Because music is my passion. Saka ndinototi ndiiwanire time. Nevanonditsigira ndinoti thank you very much for the support yamunondipa. Uwepo hwangu huripo nokuda kwenyu. Mukasandisapota ndinowanikwa ndisipo. I love you so much, all of you, my support.